Ngativerengei mukati mebhuku raJob chapter 14 pavhesi ya5. Mazuva ake zvaakatarwa, mwedzi yake yakaverengwa nemi, makamutarira miganhu yaasingatenderwi kudarika. Bhaibheri tatanga kuverenga mukati mebhuku raJob, Job chapter 14 pavhesi ya1 ikati kudii? Munhu akazvarwa nemukadzi une mazuva mashoma panyika, azere nekutambudzika, anobuda seruva ndokusvava, anotiza semumvuri haagare. Tobva tajamba pavhesi ya5 yandinoda, yobva yatizvo makamudii? Zvikanzi makamutarira muganhu waasingatenderwi kudarika. Bhaibheri riri kutaura nyaya yerelationship yaMwari nemazuva emunhu. Bhaibheri rinenge riri kusagesta kudai. Kana imimi muchifunga kuti zviri wrong, mondiudza. Bhaibheri riri kusarudza kuti kana mwana uyu akazvagwa nhasi, Mwari zvaanoita anomutarira muganhu. Saka Mwari paanomutarira muganhu, anonzi mwana uyu azvarwa nhasi, toti ndi 1 January, obva hanzi izvo musi wa12 December haudariki. Zoreva kuti mazuva emwana uyu haakwanisi kuwanda kubva pana 1 December kusvikira apa, because muganhu watarwa naMwari haatenderwi kudarika. Asi zvinogona kuitwa nauyu ndezvekuti anogona kufa, zvinonzi neBhaibheri wafa mufiro webenzi. Munhu haagone kuwedzera mazuva pana akatarwa naMwari. Chinogona kuitwa nemunhu kutapudza. Saka handi munhu wese achasvika kudheti rakasetwa, asi vazhinji vachafa dheti risati rakwana, pamusana pekuti kana Bhaibheri rikati kudza baba vako namai vako kuti mazuva awande panyika. Chinoitika ndechinoti unogona kurarama wosvika pa70 ofunga kuti wachembera nyambo waiwe we90. Saka chinogona kuitwa nemunhu pamakore kutapudza. Saka hakuna chinhu chiri kuitwa nemunhu chinomupfuudza muganhu, asi chinogona kudhonzonza muganhu kudhuze newe. Saka chimwe chinogona kuitika ndechinoti, inini ndikaita girlfriend ndikabatwa, iwewe ukaita girlfriend ukasabatwa, inini pandabatirwa ndonyara ndotendeuka, iwewe usati wabatwa uramba uchienderera mberi. Chinoitika ndechekuti ndogona kunge ndatapudza makore 2, asi iwe nekusabatwa unoita seuri kuronga. Chausiri kuziva ndechekuti mumbiya yeupenyu, every time yawaita imwe newaita umwe uri kutapudza, zvekuti ini pandashoterwa ne2 washoterwa ne10. Saka iwe unorarama uchifunga kuti izvo zviri kufaya. Chausingaziva ndechekuti izvo Mwari ari kuti izvo kusabatwa hakuzi kukubatsira, kuri kukutapudzira nguva. Saka Bhaibheri panapa rataura richiti Faro mambo weIjipita rangove guhu zvaro, nekuti wakarega nguva yakatarwa ichidarika. Nguva yekudiko yekuregedza kuba nenguva, nguva yekudiko yekunamata nenguva, nguva yekudiko yekutendeuka nenguva, nguva yekudiko yekupomba nenguva, nguva yekudiko yekurega makuhwa nenguva. Zvikanzi neBhaibheri hakuna munhu anodhisaidha paacharegerera chivi nguva yakatagwa. Hakuna munhu anodhisaidha paachatendeukira nguva yakatarwa. Kana nguva yakatarwa ikadarika, you cannot reverse it. Saka hakuna munhu unorarama seune nguva yose, nguva yakatarwa naMwari.